inini futhi bebonke into akatombopinda muclass neform 4 ndikazitadza angu kuzonyora. Do you know uda kutaura kuti tizi take a school guys wait don't forget to subscribe. Don't forget to subscribe, guys. So you guys, you think you'd notice the asterisk, but I notice it, they don't know us. But today, zvimwe zvamusingazivi. So guys, getanga nekumbonyeya guys. Muchitiweda takadai soga. Do you know uda kutaura kuti tizi take a school guys wait Kiki takasvika tese pakukura kupedza chikora ndikakuita mazimanda nemajaya tichita wetu mumagubeze tese can you imagine but izvozvo zvisingafanira kutaurwa aiwa zvinotaura guys imagine takushare mastories edu paipa ndiri kutaura kokudza bhebwa musana ndakasvika form 2 inini ndichita wetu mumagubeze and zvimwe chete guys inditori nani ndakasiya ndiri form 2 yakazosiya form 3 kutomuka fact number 2 okay do you know kuti tese hatina hatinombogara desk form 4 tese do you know that guys yeah inini futhi bebonke into akatombopinda muclass neform 4 ndikazitadza angu kuzonyora but ini ndiri nani ini ndakazongonyorera form 4 after a year but ndisina kumbopinda muform 4 manje ukapasa futhi ndakapasa futhi one subject ndakanyora ndo ndakapasa anonyora masubjects ezi so ndakapasa ukanyora ese 1 ukapasa ndakanyora ese 1 ndikaripasa ndikamapasa ese 1 okay appear yeah let's go to my weaknesses but the fact ndeyekuti hatinombopinda muform 4 hatinoita form 4 tese muchitiona kudai zvinhu zvedu zvizhinji zvingori mutual so weaknesses ndevi weakness yangu oh my god hey Kiki ndotaura chokwadi this one haana mate pakudya guys akauya kupa kwenyuka mukaona abika akati ngatina mate ziva kuti chikafu hachisi kunaka Kiki ukaona akati let's pray before tadya ziva kuti abika rubbish truth kana kikabika zvinonaka munongoona makuta mukangonzi ngatina mate shit oh my god garai matochera mvura yekumwa mutsvake matomwa mazadzisone okay kuiwewe ngangonyepa ndokuswedura inanzi kunyepera ukaona okay kukunyeva ndokurwa nekuseka okay fine guys kana uchida kutsamwisa kuku mubvunze kuti watsamwa here uchizoti waita zvinhu zvinotsamwisa anobva atsamwa kuti wamubvunza here kuti watsamwa nditsamwira but ndichida kuziva zvoti watsamwa nebhebha wangu ndiozokumbira regerero kana usina kutsamwa ndokusiya nditsamwira ika anobva atotsamwa zvemashori okay right let's say murungofamba zve maybe you're doing window shopping or whatever or you are shopping for you real shopping or whatever chirungu chandoda kutaura chichazotinyadzisa mudiwa wangu kandisiyane nacho remember kuti takagumira kuya pataiita weti okay but guys zvinhu zvatotara zvese mafacts hapana mazvitunyepa guys Kiki kana muchifamba zvaizvo muita shopping akaona something chaari kuda chamabva kumba musina kuplana kuti unotenga anoti but I need this but no man achiranga basa ndakabasa nachain chichichi anenge achichida anenge achida kuti iwe utaure wega manje ndakamungwarira manje angoti I need this but I don't need it okay you don't need it tofamba tichienda unonzakirangikakita akuburitsa tumasounds munhu arwadziwa anenge da kuti taure ndega ini kukwapwanyepera taura imwe yo wandinyepera
anozvibvunza ozvipindureka kuti do I need this? No, I don't need it. I don't need it. Munopedza kana muri undiudze kakuti hawa chakanaka bebomutora mune mashelves marows munoti unopedza bhande rese achingoti I don't need it. Unotitaurire chaipi don't need it nyarara chingodzosera pawachiwana. But iwe chandinenge ndichida ndinongachionako. Ndachiona kuti sei? Chandinenge ndichida chinhu chandinenge ndichida unongachionaka. Ndotozviziva kuti uri kuchida. But iwewe unenge uchinyepedzera kuti ndinenge ndichidawo zvokunzi tora bebhu wangu. How can you say tora zvinhu zvausingadi? Okay, ndichitya kuti ndakataura kuti handikona takuita out of budget ndabva kumba takaplana kuti unospenda mari yakati. Okay, what else zvaunoita? Guys, roorwa nebhachura at your own nemunhu akamboita bhachura nguva refu at your own risk. Imagine munhu ajaira kuzvibikira, munhu ajaira kuzvisukira, like any kamistake so kaunongoita so. Yes, sometimes I tell but hana inongorova iganiso izvi unogona kungovhura fridge so kanganwaisiya yakadaro. Munhu angajaira kuti make sure zvinhu zvake. Aiwa ndikupa example. Unogona kungokanganwa guys kusuka stove. Unoona yasukiwa. Atora zvinhu zvasingaita. Atora zvinhu zvanoita chezvo. Anokanganwa kuvhara firiji munhu wemukadzi imagine zvaari zvinoita. Ndowanikwawo ndichipopota kuti hee vhara firiji. Stove vakambovhunduka. Mungawa ndichipopota mufungidzwa kuti maybe ndine jealousy nestove because inoita kunge rutodhawo. Aiwa. Okay, chitatu. Guys, imagine kuroora nemunhu anogona kuzviwaridzira ega mubhedha. Zvokuti kana iwewe ukatoita zvisina kunaka munhu anonokukorekta kunhangirikina. Imagine. Guys, muchimuona akadai. Uyu. Ane imwe weakness yainayo. She can't sleep kana asina pabed. Guys, regai ndimbokuudzai. Ndinomboita busy kuti ndogona kunge ndine mavhideos akawanda ada kuedwa especially paya patinomboposta mavlogs. Tine vlog rati takashuta rinenge richida kutoeditwa zvakanaka and masikati ese handiwane time ndogona kutanga kutoedita na11 manheru like now. Ingwai tete ingwai 4 minutes to 12. Like 4 now, minutes to 4 12. minutes to 12 dzeusiku and we are still up. Can you imagine? So sometimes ndogona kutapedza kuita video so ndogona kutanga kutoedita mavideos. Takaenda pabed kunoedza angonditarisa bhozi inini ofisi yangu yakatarisana nemubhedha remember kuti ndinenge nditori paofisi nditori padhuze nebed. Saka ndinge achingobaya foni yake umbondidongorera kusvika na 4 o'clock kusvika kwaedza kuti hwerengede ndichingoenda pabed dzakuti But iwe unonyatsoziva kuti inini handikwanisi kurara usiku but haugone kuyozongondirarisa chete ubva waenda ako. Ndotsamwa muchodo zvinoita vanhu vakanonoka kupedza ita weti mumagubeze. Zviri normal bebe wangu unonoka kupedza ita weti mumagubeze kuti anotsamwa so iwe yeizoti wakambofumurwa unoita weti mumagubeze kana but guys kuchikoro. okay let's talk about this because nyaya yakiki yekuita maweti mumagubeze yakasiyana neyangu. Kiki dangobrifa yakiki then I will tell you mine. Then Kika anyatsotaura ega yake. Kika anoti yanga asinganyari nekuita weti mumagubeze kwake and I did. Nazovaudza. So guys, ona zvaitika. Indaitita weti yangu mumagubeze bhobo. Ndairara ndisina kupfeka because ndisingadi kuti hembe dzangu dzinuwe weti. Ndairara ndiri naked. Nditomuka kumangwana kuseni ndakanobudisa magumbezi angu pawaya. Ndakanogeza mvura. Ndaitogeza mvura inotonhora ndichienda kuchikoro ende ndaitoziva ndinotogeza muviri kana kuchikoro hakuna munhu aitombozviziva kuti ndinoita weti magumbeze unless ndatokudza but manje moms vangu manje mjembero yaivhurika zvavo pakasvika inangu yes nasinganyari nazvo but you know pane mamwe mataurirwa mamwe ayazvo like ivo vaida kuti ndisekwe vaiti ukasekwa unobva nyara obva dini obva wasiya you see but inini wacho manje chinhu chaito ndisatikumidza usiya because zvinhu zvandaivhaira nazvo kuti ndinoita weti magumbeze but ndinonogeza muviri and hamuninzo ndichinwa weti hamundididi you know saka zvinhu zvandasina basa nazvo ndatoona zviri noma kuti form 4 ndoita weti magumbeze grade 7 ndoita weti magumbeze
but nyaya yake iri different neyangu because my parents vaindi project even vaine friend yavo best friend vanga vasingayaudza kuti mwana wandira weti magumbeze chero zvikanzi zvoita sei, chero zvikanzi vatsamwa vandituka zvakaita sei, even masisters vangu hanzvadzi dzangu vaisandituka nazvo, chero zvanzi waputika nekutsamwa sei. And futi ndaisada kugeza and ndaitorara nadzo hembe, ndaimuka ndine mepi yeafrica kudai ndakaita weti sometimes ndotoregedza muchini kugeza chaiku chaiko ndaingogeza nhema ndino chikoro sometimes like pane time ndaimbogara chikoro nadhedhi, ndaigara basa kwadhedhi, so ndaigara nadhedhi ndisina chikoro. Sandiseka kuti tanangofanana kuita weti sha waingoitirawo weti but indaigeza sha indaigeza ndazinderera ndisina hembe ndandisingati ndakasangana nemunhu ndoti hana kuzviona. So guys, sometimes vaibva natozosvika pedzi vanenge vatobudisa magubhezi angu panze, but sometimes vanomabudisa yanika, sometimes tondikawatomawacha. So yeah, sometimes ndakura dai hana yangu ndinonzwa moyo wangu kurwadza shena, nonaso ndaivatambudza, but ndozvaitovapo ndaikonatopisana newe, ende ndikapisana newe ndine zimepu reafrica so ndaitobhiliva kuti unozviona, ndaitobhiliva kuti unotobvunza kuti ndinonwa weti, like ndaitozvibhiliva kana izorwadziwa manje ndinonzwa zvakutorwa nemakonzi omana ngachinwa weti mamuona here you know so ndaizorwadziwa manje kuti okay kuriria ndakanzwika ndinonwa weti, but yeah. Like guys, imagine munhu ane zimepu rake reafrica pandika opesana nemurodi anofamba nesaidi dai ngega kanji apesana nototi akuti azvionera kuti ndine chidziva changu chokuti otanzi aiwa anombozviona kazi handisombonhuwa, akatosvika pano anotanga kuti pasi kunhuwa environment saka avanisa pasi kunhuwiwa seriously. But mafacts iwe unyatsoziva kuti vanogeza ndo kumwe udiki hwacho like kuti kwaya kupwereka sometimes, but yange richapa guys, but izvezvo smart wake uri serious. Hatizi kuti mwari vakatisanganisa sei, and also hatinaita form 4 sama form 4 guys, but okay tongofunga ushunu but mwari vari kuti blessa zvavo, hatisi kurara nenzara, tisiya mari here. So guys, thank you so much, and also musazongana kusapota vana venyu pazvipo zvavainazvo. Haisi form 4 yega inoita kuti munhu arara chokwadi fake linoperishi. Don't forget to subscribe. Don't forget to subscribe, guys. Like, share, and comment. Kukuite maseva now. Ndiwako ndoti ndizvipomore izvezvi. Uyu ndiwani chinyarara usaozo ndiwani ngahwa zvakawanda. Bye bye. Kutovhara video tisina kukisana. Tudani.